Maria wapiwa na mai vako imari yangu yavatora inga iri pasi pepiso. Mudhara. Mari ndazina mama ndibhadhare fees saka. Mai ndine mari yamudhara bhanda ndakamwa doro paweekend apa. Ndoyanga iri mari yacho naida unobhadharisa. Hai kudi. Tobuda kai. Iyo. Usade kujaira. Kwadza mudhara. Ndari mundikwadza kati. Dara maundisa padelima manje. Iyo usade kuita nharo dzinenge dzamai vako. Uchadzidza uri panze ipapo. But baba makati nyaya dzekumba dzisvike kuchikoro apa kana tiri kunoko makati tiri maclassmates. Hai bva apa iwe maclassmates kana vamwe varipo uri kuzvinzwa. Yeah. Special. Yeah. Tapinda, I'm special class. Yeah. My jokes are heavy, the team better laugh. Yeah. You tapinda, I'm special class. Yeah. You team rangureza nembe. Shiri, special class, like a baka shot. Special class, to go a shot. Special class, like a nakita. Special class, never fake teacher. Special class. Time moving up the sands of the hourglass. Yeah. Chilling, special class. Mbava, matofu, marasta, nema bully. Monitor. Sorry, are you talking to me? It's gonna see Sunday. Dress for the future. Any day. Iwe, kusefuna zosiona mama wako na sine wathi. Ufungeka nesuro maneri kumba kwedu ku Greendale. Tinoitwa robbery. Moto yedu yabva yatobiwa futi. Sylvia Grey. Mwana gogo. Yo, koko. Da lokero batona mudhara. Kuwaita sei? Kaka mine. Sebade. Aiwe Rizla man Fred door. Rizla chiguru door sha. Iwa kusikohondo kuno. Pane zvikuti ka. Zvikuti zvemu class. Bati wegugu. Kana didi wako vari security manager saka makabirwa sei? Handifaniri pasiri wanchuti here kana vari pamba. Takabirwa kamani takarara. Saka employer wavanozowa trust sei kana vachibirwa vakarara vari security guard? Kupita kuwapeka hembe dza saruseni. Don't worry, can trust you. So I'm not sure that you both the other one. Bumesha kana. Nego. Mom sawanda basari. The bank manager. Gugu. Oh. Udara security guard. Homes vacho bank manager. Arude bofu zveshuwa. Zvuya zvowanana apa zvakazowanana. Zvawini. Aya, Rizla. Zvine basa reiko kunsema?
Rizla. Rizla. You've read doing. Even as the longer payment. No way. As you guys are up to something. Constable. You find that it's a long story. Mira is in the concert around Rizla just tell. It's about to be. Let's see there. Your constable. Kaswa kudala na kuti nechinzende. Sekuru. Petty is not my type, man's boy. I'm going to a coincidence. I do something some good here. Saka kone yanzweni nasaru mangwana umwe wakapfeka tai kuti muzomecha mangwana pafanende. Iya chazove akapfeka iyi. Iya atari yakapfeka iyi hanzi. Ndo yatari kuya mangwana kuti muzomecha mese muche kakapo kakameta. Ya, mangwana anotiguta. Tobva taite power couple chaiyo. Saka enda kuenda kunomupamba kwavo. JC, it's not what it looks like. What? Are you talking to me? Saga, are you guys going out? Iwe semoneni kose bandombo mudo asongo type yam. Songo to coincidence. Iwe. Koni mala. Ayo ndo ndokuzokuputisa manje huku. Iwe move mano pana tokutsika panapo kaita dzungu. Ndiwe Bujo. But audaro mano ngonditsika kana iwe. You move. Kana chako ya you move. You create space panapa chaba ichi tine mari. No driver ni kadi remezi iwe. Rasbodzi. Yewa. Aparuto dedira. Unochikora iwe naye. Huge. Depend on which masina. Oh, that simple change. Chibomba chemota. Kumana. Wasindibhurira zvandipinde, Eti mambo chimhanya. Yeah, you ought to read about the manual. Say no na kunyebera. Push. In my brakes. Push. Kana uchida zvese swap and top. Ndo unongokuisa plan. Captain Tito, ukakombea mota iyi nechimota chako chebonga yakwambonditengesera checha. This is a beast mbana, a beast. Ko titodiko ne chinyavada ichi, chindito. Todiko kana chikoro chapera katomboita marounds andisi. Ndio class huko. Iwe, inaonta salununji. Mambo. Zvamunotomboitawo zviri naniwo. The smartest kid is in club.
day and munoyamwisa mari yenyu movha utora bhuku iyi penzura irimo unyora zita rako kasiraitoni sida zvokupedzerana nguva pano koiwe wosipapiwa vanayo uda kuita garden boy madam sandara aiwa kana ndakura ndoda kuita fire engine inonzi fireman wosipaipe kudzimurisa moto then pakaitira kucherera mvura. You're very clever, money. Okay, very clever, money. Thanks. Iwe kucho. Mbaba ndiani unoshanda ugazitreka? Gazitreka? Bana. Imi vanaimi. Zvandataura muna zviwandisi. Ndati uyai mubhadhare mari dzeCVs, headmaster vakatodzimirira. Ndatizo zvemafanisa panapa. Saka uniform iwewe. Ndiri kugazitreka zvesho. Saka iwe wachi kumawe ndiani unoshanda kugazitreka zve? Rega, eu ia pegar lawyer shoe. Oh, that interrogation. Already practicing your future job. I'm saying I'm a JCT player. I'm not coming to weave. Good. What? I'm not sure I'm going to take us over here. Shaman. Digezi yangu inoshanda hivi. Darasifa syndrome. Google story. Can you give me in peace, man? That we are not in the same class today. Shaman, do you know what I am about? You put you. You pay the Google. You couldn't even put away. Why only we have seen a man? Ew, Buju, it is started, Vamwe. Uniform young deal. Why I want to? Na yo kubonaje ndarapo ndiye garden story munyika muno. Okay, saka dikezi yako ndo Dennis story. Iwe hata usipa zizo. Yo Buju, kana chikwanisa kuya uchikoro kuno kune mota, that means kuti chindibata chikoro changu chema sweets. Kana chikwanisa kutenga mari yefuel munza mari yangu. Awe ni mota. Munza mari yangu. Buju, mota ya wana join the exact number page kumba wewe. Iwe, sikane, tigarire basa. Mota dzinongofanana na number plate. Ingava ne ndino dzakafanana na mara brown. Mem, mota iyo ipanze. Ndiyo AGA 4489 number plate kumba kwetu ndo yakabiwa. Mtona ka chat beka unanomba mana complexity. Chisho kuitika tarabiwa nisomanje. Buju, inaona unauza professor. Imi mtona recipe Sani, nditengero situ satwabo. Andisipita zvekutamba panapa ndipei mari yeCVs. Headmaster vakaemerera mari iyoyo. Buda mana. Ndotwa. Iwe chikomane. Ndati yobhadhara mari panapa. Andisi shamwari yako yobhadhara mari. Kasi I don't want money. Buju, ndakuza chero dziste maipere sanda kudzingisa chikoro mina uri. Iwe. Zokapaka iwe. Pane zvekutamba nditi. Murikufunga zvekutamba panapa. Wembhadhari mari dzenyu dzeCVs. Andisi shamwari yenini. Tangai mataba samara zvawo.
Anditoita majets ema-US. Yobhadhara mari yesimbi saka. Pautongoyoise yeseyo. Ndiye zvakachaire manje. Say, garai mabata bhutsu vatasatiza boys, varai mawindi. Good, mauya. Mapurisa acho manchete. Say, nyasoshetsa masiya iwo. Are you sure? I'm sure. Iro, stero, distole. Don't start about to pay uniform yakapfekwa nabhutsu. Alright, anyway, munose ngambobuda. Say. Ngati munose ngambe class. Say, kuchukara basi. Say, including inini. Ewe, andikuze kai katatu, munhu wese out. Yonza munhu lero. The composition now. Buju, Gabas. Google, for 2 minutes. Just for 2 minutes. Kukasika katotonga nyaya. Nai. Chana chana private schools. Makambozvitore English. So that's not it. School gonna be there. But see, dinner. Do I be ready? Do I be ready? Hey, Fine. Good thing was for us. Mfana, taura nyaya yako. Zvinizvi wazvaona kupi? Se kwangu wabuda zvetiretsazi manje inini ndandisingaziva manje kuti mafriends anga anoita nezve saka inini ndandaudzwa kuti ndive nemaski ndingaenda kunotora maski yechipatara ndikaisa zvangu ndikakava ivo vakauya vakapfeka mamaski eblack aya ekutv aya tava tapinda mukomi tikaenda kugrindel asi kwakugrindel vapaya tava tavana rimedheni zvakanaka anga rakavhurika so kusina kana geti kana chii tava tapinda mukati manje tapinda mukati manje mafriends angu avati mfana tikapinda panapa takapfeka chii tinozoonekwa murimi saka tava tabvisa hembe chii tava ndabvisa hembe zvangu inini mafriends angu chii tava tapinda mukati manje chipolisi vanhu vemukati vabva vamuka manje vandaona kuti panapa pakaipa manje inini manje ndandisina choice handina kana hembe ndavanda mafriends angu avatiza kajamba kaenda vandasara ndindeka ndaona kuti manje hazvibude manje kuti ndibude pasi ndichimhanya ndisina kupfeka vandaona kuti zviri nani kuti nditore uniform yanga yaiswa pawashing line ndavanotora uniform yayachi uniform yayave yadonha makiya mota ndaona kuti iyo makiya anovhura mota ndavanavhura zvangu mota madirese esazi avaenda mudondo saka unoreva kuti zvatanga chironga zvekuenda kumagrosa kana chikoro chapera pasina sakafana nezirototako zvebengirobari amaya se muziva manje nemacomplications angaitika nota tapinda mukati tikamhanya tikapinda mabedroom ese yapedzera money heist inyaya iyi all is forgiven handizokudzinga chikoro handizoenza punishment tunzwisana waita lucky kuti inini ndimurasta handiti ndofarira kwamali so I'm gonna let you off the hook but never ever repeat it again tunzwisana. Thank you very much. Yeah, thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. hapana pana mari panzo utisungisa pano guys unoziva kuti chiro nyaya iyi ndodhilona izvo
zvakanaka. We can't afford kuinvova mapurisa muchinichi. Chikoro chinovharwa. Hatina malicense akakwana rese panapa. Saka ngatidedzeka zeterapi. Iyo. Ndatichiko nezvinhu izvi. Plus also, nyaya iyi haifaniri kubuda muklasi. Kuenda kumapurisa, woivhe midemilo chaivo chaivo. Imagine midemilo vakaziva chichinoitika panapa. Topera tose bana. Saka pakuda kutotanga yakutenda nation tena alanda. chirege ndikontingire ngendane vana indokontinga nelesserandi vane kukwestion yaungasatvanaa Special. Yeah. Let's get it done. Tapinda, I'm special class. Yeah. My jokes are heavy, the team better laugh. Yeah. You tapinda, I'm special class. Yeah. You team rangureza nembe. Shiri, special class, like a baka shot. Special class, tukutita shot. Special class, like unakita. Special class, number fake teacher. Special class. Time moving up the sands of the hourglass. Hey, chilling, special class. Mbava, matofo, marasta, nemabuli. Monitor, ane dzungu. Nekuita begi, ane shungu. But the classroom, in a type ne type zevanu dzinoda kurohwa neshamu type inorara muclassroom type inosleka maworks type inonanja magetsi netype inolava majets but guys dzangu zvinoshura fana ava vane ngura relax the minds they will fight and say a word they won't start they never learn you talking shots man special class tapinda I'm special class yeah my jokes are heavy at the team